Zita rangu ndinonzi Joseph Bingavura. Ndakaberekwa mugore ra1981 musi wa 12 February kuMazowe Mine kuJumbo. Ndikazokurira munzvimbo yeConcession ndo mandakadzidza. Zvokuimba izvi ndakazvitanga muna 1996 mushure mekunge ndaimurawo zvaiitwa nevamwe vaimbi. Saka ndakazovamba chikwata chinonzi Zvaitika Express kuti ndiono kuti ndingakwanisawo here kuitawo zvandakandaimura kuitwa kwanga zvichiitwawo nevamwe vaimbi vandaimura. PaDVD album redu sechikwata cheZvaitika Express rinonzi Tenzi Wedenga, rine nziyo dzinokwana 3. Panziyo idzodzo pane dzinosanganisirawo fundo yenyu inokosha, ngatibatanewo zvakanaka, ziva nhasi paumire, sivazamuona, kutanga wandibvunza naTenzi Wedenga. PaDVD album redu pane nziyo inonzi fundo yenyu inokosha. Apa ndada kuzama kuburitsa hwaro upenyu kuti unotangira mukudzidza. Ndakanyanya kutarisana nevana vachiri kuyaruka, vana vechikoro vaduku, kuti kana vachinge vachidzidziswa nevadzidzisi vavo ngavazame kuteerera zvakanyanya kuvadzidzisi, nokuti zvese zvavanozoshuwira kuita mukurarama zvinenge zvichibva mukudzidza, asi mukudzidza imomo zvinenge zvichida kuteerera vacho vanenge vachikudzidzisa kuti ukwanise kuzoita zvinhu izvozvo. Saka ndo nziyo yandakanyatsokunyora, ndakanyatsokunangana neupenyu kuti panotangira upenyu kudzidza, pasina kudzidza pane nyaya. Song inonzi Ngatibatanewo zvakanaka. Ipapo ndo pane mibvunzo yevazhinji kuti waida kuzama kunangana nemashoko okuti kudii apa uchiti ngatibatanewo zvakanaka. Izvi tagara tinosangana nazvo mukurarama. Tikatarisa isusu rudzi rwedu tiri vanhu vatema, asi vanhu vatema imomo tinoona kuti tinenge tine kakusawirirana katinogona kuita nyangwe tiri verudzi rwakafanana kana kuti ganda rimwe chete. Zvinenge zvakangokosha kuti kana tichigara kugarisana mumatowa pari pamba kana kuti mumabasa matinenge tichishanda sevanhu veganda rimwe tinofanira kungowirirana nekunzwisisana. Izvozvo ndo zvinoita kuti kana zvese zvatinenge tichiita zvifambe zvakanaka. Munhu anonzi Bingavura uyu kana kuti Zvaitika munhu akaroora, ane mudzimai nevana 3. Wokutanga anonzi Nyasha Bingavura, wechipiri anonzi Mwaranesu Bingavura, wechitatu ndiye mufana wangu wamaona achisvetuka paDVD anonzi Tinashe Bingavura, mufana anonetsa. Saka ndiri munhu akatowanawo ndine mudzimai wangu nemhuri yangu. Chekutanga tinoda kutenda anova producer wedu Dumisani Sibanda, akatibatsira zvakanyanya, murume akashanda kuti audio ikwanise kubuda. Tichizotendawo zvekare avo vakazotibatira mushini kuti DVD iro rikwanise kubuda, vanova mukoma Trust Chipisa, ndo vakashanda zvakaomarara kuti zvese zvamuri kuona zvamuri kutarisa izvi zvive zvinobuda. Vanhu vavo ndoda kuvatenda zvakanyanya nokuti ndo vakaita kuti basa rese rive rinofamba. Ndichizotoa ndiri kumba tinoda kutenda mudzimai wangu nokunditsigira, nokuti hazvisi nyore kuti murume aite zvemagitare izvi pasina rutsigiro rwomudzimai. Zvinotinetsei. Ndichizotendawo zvekare atezvara vangu vajiisa mara nokutitsigirawo, vanotitsigira nemashoko kutibatsirawo sevana vavo. Ndichizotendawo zvekare murume anoitwa Edwin Mvongwe, murume akashanda zvakaomarara pakuti zvinhu zvese izvi zvifambe zvakanaka. Handingagona hangu kutsanangura zvakawanda, asi ndinoda kutenda. Ndichizotendawo zvekare vamwe vese vari kutitsigira, vanosanganisirawo vatinoshandira hazvisi nyore kuti tikwanise kunge tichiita zvemagitare, kusanganisa nebasa, zvinhu zvakaoma, asi vanowanikwa nokunotitsigira kuti panguva yatinovakumbirawo kuti tiri kumboitawo zvemagitare vanotinzwisisa, vanodzimaisa doma. Ndinoda kutenda zvikuru. Ndinoti musaitire inini chete zvamakaratidza pandiri, asi nevamwe vese vanenge vachitsvagawo rutsigiro kana kuti kubatsiro. Mwari ngavakutungamirirei kuti muve munovaitirawo saizvozvo. Nemashoko iyayo ndinopa kutenda zvikuru.